Pamusoroi munokuchingamidzai zvekare muchirongwa Tsika Dzevatema. Muchirongwa chanhasi tinoda kutarisa nhaurwa yemhepo. Tinoda kutarisa nhaurwa yemhepo takatarisana nechiitiko chakaitika kuHwedza, chiitiko chaJaison Muvhevhi uyo akapfuura vanhu vanosvika vatatu akauraya nekupfuura mumwe nekukuvadza nekuzama zvakare kuuraya vamwe akatadza. Chiitiko ichi chekupfurwa kwevanhu tiri kuda kuchitarisa takatarisana nenhau yemhepo. Chekutanga, kuti tizozama kutsanangura chiitiko ichi takatarisana nenhau yetsika dzevatema nemafungiro evatema nemaonero evatema, tingada kutanga kutsanangura kuti mhepo chii. Kazhinji zhinji kana kuti kakawanda kacho tinofamba tafamba kunobatwa mhepo, zvonzi pane mhepo iri kukutevera, wofamba kubatwa mhepo, zvonzi pane mhepo iri kutevera. Ko chinombonzi mhepo chaicho chii? Kana chitaura nhau yemhepo tikutaura kuti chii? Mhepo mweya wemunhu akafa unenge uchitevera mupenyu, ndochinonzi mhepo. Pakataurwa nhau yemhepo pari kutaurwa nhau yemweya wemunhu akafa uri kutevera mupenyu, ndiko kuti titi pane mhepo. Tikati mhepo mweya wemunhu akafa, zvinoreva kuti mhepo dzinogona kusiyana siyana. Tinogona kudziisa muzvikamu kana kuti muzvikwata zvakasiyana siyana. Regai tichange tichitaura tichiti kana tichitaura nhau yengozi, tikutaura nhau yemhepo, nokuti mweya wemunhu akafa wakuuya uchizonetsa munhu akauraya kana kuti vanhu vakauraya kana kuti dzinza remunhu akauraya. Saka mweya unenge une chauri kuchema, chaunenge uchida kutsiva pakuurawa kunenge kwakaitika. Ndiyo mhepo yatingataura pamusoro payo kekutanga, ngozi. Ngozi imhepo. Tine zvikwambo. Zvikwambo zvekare zvinopinda muchikwata ichochi chemhepo. Zvikwambo mweya wemunhu akafa wava kutorwa nemushonga kushandiswa mamwe mabasa asina kunaka. Saka mumatare tinoubata zvekare, kana zvikwambo tinozvibata zvekare semhepo, nekuti mweya wemunhu akafa unenge watorwa nekutanga kushandiswa, kumbunyanidzwa, kumanikidzwa kushandira munhu nemimwe mishonga inenge yashanda ipapo. Saka tinoti chikwambo kana zvikwambo imhepo. Vamwe vanotaura vachiti zvekare mudzimu imhepo. Izvi zvinosiyana nematare izvi. Hongu, mudzimu mweya wemunhu akafa, ndosaka vamwe vachizoti imhepo. Asizve kana tichitaura pamusoro pemhepo mukati mematare, tiri kutaura pamusoro pemweya wemunhu akafa uri kuya kuzoshungurudza, kuzonetsa vapenyu. Mhepo haipi rugare, ndozviri pamhepo. Kana mudzimu woenda kumhepo, kazhinji zhinji panenge pane vanhu vanenge vashereketa voita kuti mudzimu usapa vanhu rugare. Asi mukutaura mumatare pasina zvakawanda, mhepo dzinomira dzega, mudzimu unomira wega. Kana munhu ati mudzimu anenge achiti mudzimu, kana munhu ati mhepo anenge achiti mhepo. Saka mhepo dzatiri kutaura pamusoro padzo, kati mhepo yatiri kutaura pamusoro payo inoshanda zvakasiyana siyana, igouyisa zvakasiyana siyana zvekare mukati mekurarama. Tichada kusvika pachiitiko chaJaison Muvhevhi kuti tione kuti mhepo yakashanda sei. Saka tati Mhepo dzakasiyana siyana, ngozi, zvikwambo, vamwe voti nemudzimu. Tochida kuchitarisa zvekare kuti mhepo dzinopinda kati dzinouya mumusha kati mudzinza nenzira dzakasiyana siyana. Chero iri ngozi, tichibata ngozi, ngozi inouya nenzira dzakasiyana siyana. Ngozi inonyanyozikanwa zvakanyanya ndeyekupondwa kwemunhu, kuurawa kwemunhu sezvakaitika kuHwedza. Inotova ngozi iyoyo. Hapana mumwe muitiro. Kana ukauraya munhu watora ngozi, wapinza jambwa, wapinza ngozi mukati medzinza rekwenyu, maparira, waparira vamwe. Kana kuri kuuraya munhu, kuuraya munhu unenge watora ngozi, wapinza mhepo mukati medzinza, mhepo ichada kuripwa. Ndeimwe nzira iyoyo. Kune imwe mhepo inopedzera yava ngozi, asi ichibva mukurombwa, mukunoromba. Munhu kana achida kutyiwa anogona kunotenga mhepo, ogadzwa mhepo, mweya wemunhu akafa paari, zvekuti kana ukamutarisa munhu iyeye anenge otyisa. Asi kana munhu iyeye akanoromba mhepo iyoyo, akagadzwa mhepo iyoyo, akatanga kutyisa, akazofa, mhepo iyoyo ikasara iri mukati medzinza, inenge yoita sengozi, zvekuti inenge ichitoda kuripwa, inenge ichiti ndakashanda. Zvakafanana nechikwambo, chinogona kupedza chakuti chaita sengozi, kutouraya mukati medzinza, chichiti ndakashanda muno, ndoda kuripwa. Zvinhu zvinonetsa kuzonzwisisa kana vanhu vanenge vachiziva nezvazvo vafa. Saka tati tine mhepo inouya nenzira yekuponda yengozi, tozoita mhepo inouya nekuromba. Ndozvatataura zvimwe kuti munhu anogona kunoromba kuti atyiswe, atyiwe. Munhu anogona kuromba kuti aite pfuma. Zvinoromberwa zvakasiyana siyana. Ko pamwe apa patinozoti munhu asundirwa mhepo, chii chinenge chaitika? Ndipo pandinoda kutaura nezvapo nhasi. Nhaurwa yatinofanira kungwarira muupenyu ndeyekusundirwa mhepo. Nhaurwa yekusundirwa mhepo inofamba sei? Tati mhepo mweya womunhu akafa unouya kuzoshungurudza vapenyu. Munhu patinoti abatwa nemhepo kana kuti asundirwa mhepo, mukati memhuri tine vanhu vanoshereketa, ngatizvizive izvozvo. Mukati memhuri, mumadzinza atiri, tine vanhu vanoshereketa, vanhu vanobata-bata. Mumwe munhu akaona kuti imba yekwanhingi kati imba yanhingi, pamwe mukoma nemunin'ina, mukoma ona kuti imba yemunin'ina yobudirira, kati munin'ina ari kuona kuti imba yemukoma yobudirira, oita godo. Munhu iyeye anogona kuenda kun'anga aita godo iroro, nokuti dziriko n'anga dzakadaro dzakamirirawo izvozvo. Osvika achiti ndinoda kuti imba yemukoma wangu vana vaye vari kubudirira vasabudirira, ndinotoda kuti mumwe munhu kati mwana nhingi, mwana womukoma wangu anonzi nhingi aende kujeri, kana kuti mwana womunin'ina wangu anonzi nhingi, kati mwana wasekuru vangu, kati pavana vasekuru vangu, pavana vamukoma vangu mumwe wacho ngaende kujeri. Zvinofamba sei? N'anga dzinogara dzine mhepo dzakasiyana siyana. Mumwe munhu akafa achipondwa, mumwe akafawo achipondawo, mumwe akafa nezvirwere, mumwe akafa apara mhosva ambopindawo mujeri. Saka kana iri nhau yekuendesa munhu kujeri, n'anga inowanzotora mhepo yemunhu akafa achipondwa. Yobva yanokupa kuti utumire kune mwana womukoma wako kana mwana womunin'ina wako. Ndizvo zvatinofanira kungwarira muupenyu nokuti vanhu vakadaro tinavo. Kana n'anga ine mhepo yemunhu akafa achipondwa ikanopiwa hama yangu, hama yangu ikasundira pandiri, ini ndobva ndaponda munhu. Mhepo iya painondibata yemunhu akafa achipondwa, mhepo iya inobva yadana ropa. Ini ndabatwa nemhepo iya, handichafungi nekuti ndakushandiswa nemhepo, ndobva ndanoponda. Handisi kuti ndozvakaitika kuHwedza, asi ndiri kuzama kutarisa nemaziviro andinoita chivanhu kuti zvinogona kuve zvakaitika apa zvakafamba sei, chii chakaitika apa, nokuti nhau yekupfurwa kwevanhu yatekeshera nekutiwo pfuti dzawanda muvanhu. Kana matemo akangowandawo muvanhu, vanhu vanongofa vachipondwa nematemo. Munhu anogona kufawo kana mapanga akawanda, munhu anogona kungofawo vanhu vachibayiwa nemapanga. Haisi nhau pachivanhu, tingati inhau yekuti pfuti dzawanda kati matemo awanda kati mapanga awanda, asi kuti kushereketa uku kwagara kuriko, vanhu vagara vachingopondwa, vanhu vagara vachingourawa. Asi tiri kuti pachivanhu ukazoona munhu onouraya mumwe munhu, tinoti pachivanhu anenge abatwa nemhepo. Mumatare edu kati majudicial courts hakuna, haungakwanisi kuti ndanga ndabatwa nemhepo, hakuna izvozvo. Apa tiri kutarisa tsika dzevatema kuti zvinoitika izvozvo, kuti munhu unosundirwa mhepo opedzisira oita chimwe chiito chisati chakamboitwa nani. Totarisa toona chiitiko ichi ichi kuti chiitiko ichi hachisati chakamboitwa nemumwe munhu, munhu opedzisira amujeri, munhu opedzisira amutorongo. Asi tikada kunozvitarisa pachivanhu, kune mumwe munhu akatonotenga mhepo akanosundira mhepo iyoyo kune mumwe munhu. Zvinhu zvinorwadza kuti kune vanhu vasingadi kuona vamwe vanhu vachibudirira, kune vamwe vanhu vane godo. Hatisi kutarisa kuti chii chazoita kuti Jason Muvhevhi asvike pakunoponda, pakunopfuura vanhu ava. Iye mupfungwa dzake anenge achitova zvatingati pachirungu mareasons, achiti uyu munhu wakumurayira zvakati, uyu munhu wakumurayira zvakati, zvinenge zviri mumusoro make. Asi kufunga ikoko anenge or aive achitoshandiswa dzimweni dzenguva nemhepo. Pachivanhu hatitendi kuti munhu anongosvika pakunouraya mumwe munhu pasina mhepo yamugara, uye tinozviziva kuti zvinoitika kuti kune vanhu vanotora mhepo dzakaipa vachinosundira kune vamwe vanhu, vanhu vavo vopedzisira vapara mhosva. Zvinhu zvinoda kuti tigare tichiongorora, nokuti haisi nyaya yaJason chete. Takamboona nyaya yaBoss Pango akafura musikana wake akauraya. Haisiriyo yega mukati menyika yeZimbabwe, tine vanhu vakawanda vafa vachipondwa pamwe nevarume vavo. Mumwe anenge abata nhaurwa yokuti mukadzi wangu ari kuita gumbo mumba gumbo panze, ndipo panobva patosvika mhepo ipapo, wotoona sekuti kunouraya munhu kwakanaka, ndiko kupedza dambudziko iri, woita hasha dzakaputirwa nemhepo. Ndosaka tichiti mhepo mukati mekurarama dzinoda kugara wakadzingwarira, nokuti pamwe dzinokusvitsa muna taisireva. Zvinoda kupotawo kana uchienda kukereke, Pota uchinovhenekwa kukereke ikoko. Namata zvine musindo kukereke ikoko kuti mhepo dzakasiyana siyana nemhepo dzedzinza nemhepo dzatinadzo mukurarama dzisakubata, dzisakupinza munzvimbo kana kuti panzvimbo isina kunaka, nokuti tinadzo mhepo dzinotiteverera vanhu vatema. Nhasi tingangoseka tichiti Jason zvakaita hazvina hunhu. Tinogona kutaura tichidaro. Tinogona kutaura futi nehasha tichiti imbwa yemunhu kuuraya vanhu. Asi zvimwe zvinoda kuti tiongorore mararamiro atinoita isu vanhu vatema nevanhu vatinogara navo. Chinhu chaindisuwisa, ndakahwa tsitsi kunzwa kuti Jason akanga ari munhu akakura asingaiti zvebopoto, munhu akakura achienda kukereke, achienda kuchechi idzodzidzi dzepostori. Zvanzi ndichiverenga vamwe vanoti kwai munhu anga akanyarara, vanomuziva vaitaura pamusoro paJason, vazhinji vakatovhunduka kuti Jason ndozvaita izvi. Zvanzi munhu anga akanyarara asingafariri zvekurwa. Tinodzoka tozvibvunza kuti saka zvakabva nepi? Hatina basa nekuti pamwe inyaya yemukadzi kati yerudo kati yevanhukadzi, kana kuti vamwe vanoti inyaya yekuti pakaprofitwa zvaasingadi, asi tinoti zvaakazoita patsika dzedu dzechitema hazvitenderwi, hazvigamuchiriki. Hatitenderi kuuraya mumwe munhu patsika dzechitema. Kana paita seizvozvo, tinozotsvaga kuti zvakafamba sei. Ndonhau yatati titaure, tikurukure, tizvifungewo patigere kuti mumhuri mangu hamuna here vanosundira vamwe mhepo, nokuti nhasi zviri panhingi zvaimbova kwabhosi pangu zvikaenda pana nhingi, nhasi zviri pana Jason, zvabva pana Jason, mangwana zvinenge zviri panani. Nokuti tigere nemhuri dzinoshereketa, tigere nemhuri dzisina kumira zvakanaka, tigere nemhuri dzine godo, dzine shanje. Zvanzi Jason akanga akuita zvegoridhe, tinoona tanga ane motokari yake. Zvinogona kuve zvakatowinza kati zvakadana ruvengo kune vamwe. Handisi kupomera vemhuri mhosva, asi ndiri kuti zvinhu zvinowanikwa mukurarama kwevanhu vatema, ngatizvichenjererei, ngatipoteiwo tichibvunza apo neapo kuti matare edu amire sei, pane zvingada kuitwa here kuchengetedza matare edu, kuchengetedza mhuri. Ukaona munhu oenda kun'anga, ukaona munhu achienda kuchiprofita, hausi ubenzi, kutsvaga raramo, kutsvaga kuchengetedzeka. Havasi vese vanoenda kun'anga kunoromba, vamwe vanofambira nhamo dzemusha nedzeupenyu, nokuti hazvitibetseri kuzoyeuka bako taniwa nemvura. Tiri vanhu vatema, tine zvinotiteverera, tine vanhu vanoshereketa, hatisi varungu, tiri vatema. Ngatizivei upenyu hwevanhu vatema hune zvakawanda mukati mawo. Tichichema nemhuri dzakarasikirwa nevadikani, tichichema neavo vari pakuchema, ngatichemewo tichifunga kuti panogona kuve pane munhu akashereketa akasundira mhepo dzake kana Jaison kuti asvike kuita zvakaita izvi. Ndini venyu Sekuru Makoni. Ndatokura wacha yangu inotodhura $300, ndatoshaya kuti ndoita sei, ndipe foni ndoine mari. Saka wakapedza 1000, more than 1000 in 2 days. Because watokura muprofita uine achida kukutorera 1000. 2 days later wakunotsvaga mari kwekukesha usina 1000, yange enda 1000. Ndosandotaura kuti ma 1000. Iwe wati Ah, muzanyo mukwese industry muzanyo unyaya mukwese industry ngaitsanangudze freely ngaitsanangudze freely ngaitsanangudze ndigone yatsonotsanangura ava ndikutaura hangu ndaona kuti vari kundiudza zvakanaka musamukwese industry ngai freely nditi bvurubvuru ndo ah, ndinonyarara esh ndokusiyai motaura mega iright yangu uri mupurisa kai Tozviziva. Ndichantaura ndakumba nyaya idzi ndazokuudza. Aiwa indaitokuda Asi chef hangu avo ndanyingowapa kabrief. Achivapa no problem. Eh, saka ndadaro vanhu vandati kwaMutare. KwaMutare paboys, eh, paboys ayo ndati kwaMutare. Ah, trust just walking kwakuri ngotoka dai umbo ndakatofamba mahuswa kwakutohwanda mahuswa no ndandisingazive border ndisati ndakambopinda border vandakrosa usiku pesa nemahuswa ndoziva ndanditsvage wangu pesa mm. but ndachitohwanda mahuswa mota dzingodii wotongo kana wato pane pawakamboona mapurisa here nezuro manheru mapurisa ekupi police police eh kana mota dzine dzawakafungidzira ndedzemota eh, ndaingohot hu but ndaiziva kuti pamwe ndedze dzawakafungidzira ndedzepolisi wakadziona papi pane pamwe pandanga ndakahwanda so pamwe pachi ingoti nzvimbo dzemamutara handize but pane panda ndakahwanda ndaiona motikari dzaiti wi handa ndiri padhuze ndandiri kure ani mune mazuswa here muye ndaingodaiwo ndongohwanda handikude ko pagame park papa pagame park pawakazodonedza imwe pfuti pa pfuti ndaidonedza apa ndakanosvika ndikagara kapai ndaivhunza ndasingazondopinda nepapi ndakatombogara apo ndiri muchitereti hangu chiyaona awo mwana vepaki handi pane paki here eh, eh. yakanga yakatodai kapfuti dzaitonzi ndichitonzwa wangu kuti o oh. uri mutoireti aiwa ndazokufamba bcause ndakaudza mufana wandakaudza anga aripo uchida sadza ndakuda sadza manje nzara eh, kandiri nzara kabuda.